vakaipa hanzi I don't do billboards, I do cars. Respondi yangu kumajinimbi nekuda kwebhana ramuri kuona apo rakaiswa naPassion Java kuti kusaidi kwamkomajinimbi. Kana mukomajinimbi I don't do billboards, I do cars. Tisai ndapinda munyaya yangu ndoda kuti hello guys, murisei kwese kwamuri. Tichiti kune sasa twa please subscribe, click your notification bell kuti rapega panodi pano upload the latest video. Guys, hamudarikirwi. Nyaya nayo panapa ndakatoona ichifamba mumastreet ndobva ndasanganawo nezim celebs vakatora respondi yangu kumajinimbi yavakaita kuna Passion Java nekuda kwebhana riri kunetsa iro. Zvikanzi namukoma G, I don't do billboards, but I do cars. Indoita zvemota, ndotenga mota dzangu tichidii. Handidei nezvekuita mabillboards ari kuitwa. Saka nyaya yandainayo pano guys, chiti mukoma G vanoita zvekutenga mota vaiti zvemabillboards. Saka ndichaverenga macomments andauya nawo panapa evanhu. Uyezve imozondiudzawo maonero enyu okuti vakomana ava vari kuti vakomana vebhega mukuru ndiani? Boss G Boss Passion. Hatichavati prophet, takwati boss, because mabosi ese imbika dzese dziri tu. Saka ndikaitoverenge macomments andauya nawo panapa. Hanzi noumwe asi ndakafoniso kane bhatiri rakapfeka hanzi wow, my phone is pregnant. Ndozvamuri kuona paside. Zvikanzi noumwe I don't read billboards, I just do hokoso mind. Zvikanzi noumwe that is the highest level of kupererwa. Ameno achibvira nekuti ndiani apererwa. Kandi noumwe bhana hari bhadhare Jude. Tobva drowa kaPassion Java kanzi tokudrowa tokurabha. Kandi noumwe defeat accepted. Kwakisa kamota kane zvimakonzo zvakadii zvakafa ndozvamuri kuona pasaida. Kandi noumwe we all know that Jinimbi has more money than Java, but this guy Java got tricks up his sleeves. TF, did he get idea yemabhana? But question mark. Hakusi kudherera herewo. Zvikanzi noumwe Zimbabweans, you give these two kids too much relevant. Zvikanzi noumwe 2020 must end already. We are done with all these dramas. Zvikanzi noumwe mind my own business. Ndobvaisa kapicture yeSport so. Ndozvamuri kuona pamascreenshot izvo guys. Zvikanzi noumwe I don't get why he had put a sucker in front of Boss G kunge vanga vamuti 40-40 ndatenga lambo. Passion ko Boss G vakita sei iwewe. Zvikanzi noumwe Gini is still on top. Zvikanzi noumwe Java unoshayawo sometimes. Zvikanzi noumwe billboard raJava unobva wangoona kutonga kwemari. Because what is the purpose of that billboard? Kanomwe kiki. What is he advertising on the billboard? Kanzinomwe kiki ayas. Ndo macomments andakuya nawo guys, nchingoti mungonzo zvayo chitauro vanhu. Nekuda kwerespond yamukoma Jinimbi. Saka guys, ida kuti mutaure maonero enyu okuti munozvionawo sei. Hanzi naG hatiiti zvemabillboards, ndoita zvemota. Saka mutaure maonero enyu guys. Takamirira next video yekuteera yemota yeBugatti futi iri kuda kupurwa nani. Namukoma Pasho. Ndochandangoenda nacho guys. Chiti kune vese vasati vasubscribe to this channel, please tinokukomberesai subscribe, click your notification bell kuti rapega panodi pano upload the latest video guys. Hamupotsewi ndakuya kuzotaura nyaya yekuti Bugatti yava panzvimbo guys.
Thank you. Blessed.